there is a ZANU-PF activist or a ZANU-PF thug ari kufamba pasocial media apa tikuona anoshanda masvika kuti awa idi Mnangagwa pakagarwa pasi zvikanzi aiwa tingaelekta upi kuti ave chairman weSADC. Azviperi mbushe muri Zimbabwe mashoko ake aribukiwa aitwa mafalsehoods akabuda mumapepa nhau chaicho ari kuguna zvinzi mukomana ari kureva nhema ngaarege nenhema dzake anozvisisa. Sapena mashoko abuda nyongwa muzara nhasi nodobva wasubscribe wolike wotina on the bell icon nokuti tinoona kuti anotozendera mberi achitaura achiti aiwa idi Mnangagwa kana ava SADC chairman iye achanga ava MC waMnangagwa pamwe chete neSADC. Tipinda panapa mudhemira mazviko anyora vachiti SADC chairpersons rotate, they are not elected. Those that God want to kill, you first make them mad. Our local Ndarama high teacher tells party women that Mnangagwa was unanimously elected. Ndo mashoko atikuna panapa kuti aiwa nehanda radio pamwe chete nana dhemira mazvingo achidismisa mashoko ake vachiti aiwa ari kuya chichata mafalsehoods uchairmanship hauelectiwe but unoreteta. Izvo uri pana idi Mnangagwa but manje muchaona idi Mnangagwa achiutorerwa uchina una someone else. Tunze mafungiro enyu noti kudi pamusoro pechitiko ichi vanhu vashamisika vakanyatsoona kuti aiwa propaganda aiwa dziriko uye propaganda vanodzida. Pinda comment section menu mutudze mafungiro enyu so anosubscribe oleka kuti on the bell icon.